Tete. Tete. Bakana. Ndimchungenye muneshwa isikura. Wakashandisa zvakanaka iri mwana wangu. Baba tanya akangoti to pasi kumbo. Ndokushanda kwainoita. Hambofe mwana wangu. Tete amusikuziya zviri kumbo ndosaka mukuziya. Afe mwana wangu. Bata hana. Wanzwa zvisimbise ndo zvazvinoita. Ndakabva neko. Titi dai muri kubva mboko koko. Tete ndauraya mwana wavanhu. Havana umbofa babata nyamwana. Unotaura nditi chiumbo kwavo. Iwe bata hana yako. Ngatite zvinhu zvedu tiri tuso. Babatanya izvezvi wamuka ukadzokera uchimhanya uri kusvika wamuka vari kutobika izvezvi mubamese vaklina. Tete ndandifunga kuti tinomangana tega upolisi. Aiwa, polisi awiti. Kana yaya kupolisi mwana wangu. Saka kuti ndiende ndega kujeri lini Tete? Aufe wakaenda. Nemshonga yenyama kandipa. Tinogadzira zvimwe hatisungwesu. Dzokera. Tete dai mandiperekedza. Aiwa zvanhasi handiendi. Mangwana. Ukasvika amuka, woyo unditaurira mangwana toenda tese. Asi Tete mune munotombouraya Tete because hamusi kutombovhunduka ba Tete. Ndomupfuwira kamwana wangu. Ndakudza kuti tsigisa hana. Haudi utsigisa hana wakaita sei? Unongofunga kuti zvinongoti ndozvazvinoita kanombopidiguka. Tete kuti tasa chaiko Tete. Ndatoshanda. Uchaona hapo. Saka pamuti ndidese. Dzokera kumba. Kuna chituna ikoko? Hakuna chituna. Ari kutobika izvezvi. Unondibata. Ukasvika kumba. Tete mune shuwa Tete. Ndine chokwadi mwana wangu. Handingakuurayire kamurume. Chimhanya maitanya. Nguva. Mhanya. Wondiudza kuseni cheko. Mhanya. Tete muri serious kuti ndiende kumboko? Enda kumba. Tete ndiri kutongona chituna pameso pangu ini. Hakuna. Ndiri kutoona ndashirikadzi nekuda kwemishonga yenyu ini handidzidzewo. Rova pasi mwana wangu. Unoona zviri kumba. Ndatogadzirika so. Enda kumba. Handishanda kuna. Kwa kuenda upizve? Usaenda uchinoudza vanhu ikoko. Nanga kumba kwako. Maswera maswera. Mungeto mushonga mfuira. Sorry, come again? Mushonga unorapa mfuira. Atina mushonga wakadaro. Jenny, have you ever heard of mushonga wemfuira? Hamuna idea. No, atina wemfuira atina. Sorry. Muri serious? Wemfuira atina. You are one mufamasi. Sidudzani kundu batana vai. Ayo mufamasi.
Ndamuka. Ngase baba tani. Ndamuka. Wandorambidzwa robatsira mudzi so. Ukufila senasi. Omkako bo. Ndito right chaizvo. Why wouldn't I be okay? Ndikune zviro waka. Where is? Apana? Uma bisa mau jalan. Mau bisa jumpa juga. Kanaka. Very fine. Kazi sako bo. Meta. Mimi mmoja gani? Batani. Yende kanyanya masinzi. Kuti denda inyika ndisandatanga kwacho kudhara. Ndaya mbawashi. Sibare murume. Sinendra. Azonze jimetani. Wanasipanda muga. Wangu ndinagira so. Kange panikatanga ukuone bali. Baba tani. Wambonya sopindo neko nasi. Asimaitanya. Ndokufana unge ndine ka feeling keke kunzwa ubude. If you know what I mean. But I don't have that feeling at all. Batani. Watanga kutora sina basi. Pedza kuyanika uye timbo experiment tonota zvichinjira.
love experiments. Commander, dulu kuchaga pesoko. Chi. Kuneta. Apana jona. Ina njato konoga. But I know what was it? Alay. Kamu dah sema. Never. No, I remember time at tea. And then Panadona. I can't remember. What can't I remember? Why can't I? Why can't I remember? Oh, Baba, I don't remember anything. oh, Mati. Chicha gaitiga and I want tea. Oh, you dehydrated. Hey, my tiny, but I don't remember. I just do chicha gaitiga. Sorry. Kukupisa, you know about her hydrated. It doesn't go bad. I don't remember. Babatan. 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 Pizza, meta. Yeah. Whatever. Zinyaso rimo. Meta, I think in two way another. Yakamboshanisa zvinhu izvozvo. Babatan. Umusana nakakhala kaje. Uchange murume mukuru izvozvo. So muda bachina wale. Babatan yasetenge mwana mudiki wasenza. Tutoe pinga. Pinga yanyaso kufita manje. But ndanchono ngepepo na orange yakanaka. Babatan. Si hakuna pizza. Ndinonishandisa machira. Ha? Ndo unoda. Sandwiches mabasa. Ntaura zvonde anoda. Satirani kwana. Kwanza ndiri nzou inoshandisa tenza. Maitanya kanongobvunza. Babatan ndimira zvokuzvo. Mavutai. Uzarati. Maitanya. Ukona prize. Nandiwa.
someone here. Babatanya, tawesitenga zvinhu zvangu kuno, wazvinzwa? Sorry, my dear. Sorry, guy. You're looking for some prices? Looking for some prices? Oh, so there's some guys on. I'm helping with some prices. See, I'm not my tongue. And It's okay. I thought I was just helping. It's okay. Thank you. Sorry about it. You look mad. Pasina babatanya chi. Angachikutarisa. Zvine basa rei? Ayo kana akutarisa. Andipfimba iwe. Matanya ndinenge ndobvumirwa kutarisa. Matanya. Babatanya, chida uda kuti mwana mudiki nasi. Badhara uko tiendi. Matanya ndigere. Sorry, Matanya. Pamusoro esisi, mind your own business. Chaya zvinoda kwenza. Matanya ngana sorry. Babatanya, ko chiko uda kundibowa iwe? Get away man. Matanya. Right. Go, see. Huh? See. Made of it. Bana, do right. Right. Say. Mari. Mana, Matanya no ende Mari. Na boy shout, mirandi bana. Boy shout. Mukwirana yenyasi. Mukwirana. Simulo de chaiso. Unoto tsamwa imani. Takuriswa indibekera totsi. Sisi. Rudo. Amuzwe rudo. Zvakanyanya totsi. Mari. Panoenda Matanya mukasata zokurumidza. Pakaipa. Zvakanyanya. Mari. 10. Keep the change. Muri kama wana. Rudo. Matanya ndo wani. Zvakaoma. Dziri kuita kumhanya wena. Dzakadikiswa ine. Pakaipa. Dzakadikiswa nefoshoro. This is receipt. Wakakusa kutseke, risiti riri kupi apa? Papabheki. Tozvitakura iwewe, kudza musoro uchidaro. Matanya. Dimirire. Nechiapa kana nechiapa bhoziga maonero andi kuti apanotorwa mwana akatokira baba. But mazano vana mazano avachambodiwa ndikuti vakutozviziva kuti pane Kunyepa iwe wakambona wakoma nemushikashika ve zvavanoita wakambovaona manyire avanoita vachimutsa motikari dzavo ipapapa vanotoona kunge mhaiwe panorohwa mwana nemota apa. iwe babatanya bhaketi rakupindira iro rewe uri papapa ko chiko rinenge rakapusa musabva manyanyo kupopota kandochiko uda kunzi unotaura
Babatanya nonyanya. Asikana. Musade kutinzwa imi kwa mina sanziko. BP dzakakwira. Yakakwirei. Ufunge. Yui, ndimi muchiri kudzifunga nhamo. Kusomwe takapedza nadzo. Tingatofa neBP tiri vanowadi. Asi maitanya unodiwa. Kuterewa mvura ero. Ai ndo inonzi love manje. Uru ndo runonzi rudo amai mwana uyu. Isusu kweda hazviitwi kuda izvi. Samusha vanototaura kuti enda unochera nyangwe uchirwara unototongochawira pasi nemusoro uchinochera mvura. Mai mwana ukange watomwana wotombatisisa ipo paya. Kubatisisa naye. Aiwa munodiwa asikana. Maitanya usimupfira, mundisira murume mupfira. Vasikana handidaro ini. Nei mabva mamanyofunga izvaasikana. Munhu wese angoitirwa basa nemurume obva anzi akapfuwira murume. Makunyengerera kakatanya dzimi yaka. Vanenge vachiita kuti Maitanya uyu mupfira chii. sikana mungu ndikadarereka ndobatsira nguva basa ndisina zvakaoma. Isusu kwedu tajaira nhamo dzedu asikana. Madhezi andike nditone pamiri mwana wangu kuti angadaito. Pamwe pacho noti naye musono wangu uri kurwadza. Obwanza. Haisi mumaoko. Iri padumbe ndonochera. Pakutotangura kabhaketi. Nyanya mupfira. Wakazisira murume mupfira. Kuti kudarera asikana. Amen. Hazvizikanwi izvi. Akachererwa mvura nemurume wakagara. Pamwe kudanana kwavo kadzera iri dzingapindirira asikana. Kutoenda ropa asikana. Alright, saka redu mungiki nzvimbo yedu pakiti. iwe unatwa wewe ndinoisa mupfuira murudo kuti zvitese iko. Maitanya chienda babatanya vatoenda chienda. Murume mupfuira. Aiwa kani zvanzwa chiendai. Uzvibate ndosenda kubhogedza pano pachibhorani panapa. Inini munoisira murume mupfira. Asi wako unoisira mvura. Inini handitoziva kuti murume hakumbondidaro. Saka handina zvandakamboisa murume. Ndakambotavira zviya mazuva nani. Idzi hadzidairwe idzi hatizivi kwavakasangana nekwavakarorana vakatorerana. Pamwe rudo pamwe mupfuira hatizivi. Hazvizikanwa dai Ende zvakaoma. isusu tongoona takanyara vanai. Ngatimirire zvedu teni yedu pakira apa tichere mvura tiende kumba isu.